matutu apfuura SlyMedia TV yakaronga rwendo rwekuenda kwabhora uku kune imwe nyaya yakasiyana raunda yese yakashama miromo nokuti chiitiko chakaitika ikoko chisati chamboitika uye hachitarisiki kuitika pachivanhu chedu. Pakasvika SlyMedia TV pamusha wekwashiri huru, vakasvikotambirwa nenyaya yemwana ane makore 2 ekuberekwa, uyo akanga ave nenguva inokwana kuita masvondo 2 achibatwa Chibharo nababa vake usiku hwoga hwoga mushure mekusiwa kwekasvava aka kari mumaoko ababa vacho vabereki vake vanetsana. Mwana uyu anonzi aisiwa nababa vake mumaoko emukoma wake kuti asare achimuchengeta masikati, asi kana usiku hwasvika baba vaiuya vakadhakwa vosvikotora kasvava kaya vonokabata Chibharo. Mwana uyu zvekubatwa kwake Chibharo zvakazobuda pachena mushure mekunge mukoma wake ava kugezesa mwana uyu ndopa akaona nhengo yake yakasvuuka zvinosiririsa. Mwana uyu anonzi akazoendeswa kwaiva namai vake kwavakanga vava kugara vakavatsanangurira zvaive zvaitwa nemurume wavo pamwana uyu. Asi chinorwadza ndechokuti mudzimai uyu ari kunzi haana kuratidza hanya nezvaakanga atsanangurirwa. Mwana uyu ndakamusirwawo ndane 1 week. Ndaigara namama vangu vanogara vari kwamureva uko vari kurwara. Saka ndauyawo kuno kwabhora. Ndakasvikosirwa mwana nabamunini vaindisira masikati manheru mwana uyo wachitora. Saka nemusi wemanje mwana akaenda kunoita tsvina. Adzoka kunoita tsvina mwana anga azvimesera. Ndopandakamutora bva ndakumugezesa. Ndopandakaona pakati pemagaro pake pakasvuuka. Saka inini zvakaninetsa kuti kwaanogosvuka chirudzi inini mwana handambobvira ndapuwa manapukeni ake ende handambobvira apfeka napukeni kana kuona ivo vachiwacha manapukeni hembe dzaingowacha ihembe chete hapana kana manapukeni. Saka zvakaninetsa bva ndatora mwana uya bva ndamutarisa ndikokuona pakati pemakumbo pake pakasvuuka. Saka ndakangomutorawo mwana bva ndaenda kuna mai kunext door bva ndavaratidza zvikanzi izvi zvakaitika izvi hatingati mwana mudiki uyu matitori munhu mukuru. Ndikati saka inini ndoita sei kuti ndirame ndakanyarara iyi nyaya inogona kuzotsimbirira inini. Musvika wakandiri inini nehanzvadzi dzangu nekuti inini ndindaiswera nemwana. Saka ndakamboedza kubvunza kune vamwe ruzivo kuti ndodii. Zvosvika ndataura nagugu maisitolo akanditi iwewe chitora mwana uende naye kuna mai vake, kana uenda naye kuna mai vake watsanangurira zviri pamwana. Pandaenda kuna mai vacho ndakasvika mai vacho asipo bva ndambogara. Mai vacho vachibva vazouya nambuya vacho bva ndavatsanangurira. Vakati ngatibva tabuda tese tiende kumapurisa. Saka mai vakazoya kumapurisa inini bva ndadzokera kumba nandine tuvana twangu tudiki. Pandadzokera kumba mai vanonzi vakaenda kumapurisa vakasvika vakanzi vaende nemwana kwamureva, asi kwamureva ndiri kungonzwa nanhasi kuti havasati vaita se vaenda kwamureva. Saka izvozvizvi nyaya yachona ndiri kunongova roda kutoinzvenga vada kuitsika-tsika kuti isabude nekutiwo vakanzi mukaenda nemwana akaonekwa pane zvakaitika zveshuwa nemuwo muri kusungwa nechikonzero chekuti makasiya mwana kuna baba vacho. Ndanzwa uchingotsanangura kuti mwana uyo wandakasirwa hatisi kuzoti munin'ina wako pakuti makazvarwa nababa mumwe chete here, ukama hwenyu huri papi? Mwana wababa munini, nin'ina wababa. Ndo ukama hwedu pauri. Saka munin'ina wangu. Ndanzwa futi uchitsanangura kuti wakazoenda kuna mai vacho. Vanga varambana here vanhu ava kuti uzosirwa mwana, chii chakanyatsoitika? Ndakangosvikawo ndichingonzwa kuti vakanetsana mai vacho nachibva vangosiriwa mwana baba vacho. Saka handizivi kuti zvii chaizvo zvanga zvaitika kwavari kuti vazosiya mwana. Ndakangosvika ndichingonzwa amastories. Saka ndakangotorawo mwana kwangondikumbirawo kuti ndokumbirawo kusiya mwana manheru. Ndaingoshambidzwa kuti vazomutora manheru vachirara naye vachimusiya kuseni vachirara naye. Sande chaiyo yapfuura iyi yatabva iyi wakambomutora ndakamugezesa mwana takubuda chiti tiende kuchechi. Tasvika pabhora baba vachibva vandigama vakati
iwewe handi ndokutengera chikafu chekuti vana vanodya kucheche. Bva wanditi asi mwana uyu anogona kuita sei kuramba kuenda nemi sezvo andiona kudai. Ndati kwemi mama mbozviitirei izvozvo, dai mangotisiya taita sei tangoenda kuchechi nemwana. Saka ini ndakangofungirawo kuti pane zvavari kuziva kuti tikaendawo kuchechi pamwe pane zvinonobatwa. Ndakangofungirawo zvangu kudaro. Ndazozvifungawo mushure mekunge ndaona mwana uyu kuti ndozvaari. Kuti saka zvese zvawaita izvi kuda kuedza kuvharidzira kuti mwana asaonekwe zvaari. Saka ini handizive kuti ichokwadi here kana kuti ndizvozvo. Because ndakangoonawo nemaziso angu enyama. Saka handizive kuti ichokwadi kana kuti ndezvemanyepo. Akura sei mwana? Ane 2 years nemamanzi. Saka pawakasvika kuna mai vacho tudze uchisvika padhoho wakasvika uchivatsanangura kuti chii uchivaona mai vacho? Ini mai vacho chandakatanga kuvablema ndakatovaudza ndikati imimi makakanganisa kusiya mwana. Zvingakurwadzei zvikadii? Zvakafanana neni inini ndakanetsana nemurume but vana vangu handakusiya asi vana vangu akazovatora zvechisimba kuvadzosera kumusha kwavo. But vana vangu ndanga ndatora inini vana handaimbosiya ba. Ungasiye mwana musikana nababa kunyange akava mwana mukomana mwana unofanira kuenda naye kwawaenda chawadya ndicho chaachadya. Ndozvandakakwanisa kuvatsanangurira. Handazovaudza zvangu ndikati mwana wenyu uyu handisi kuziva kuti akabatwa chibharo kana kuti haana. Asi ini semaonero angu ndikuona semwana akabatwa chibharo. Ndozvandakavatsanangurira. Ndobva wamutarisawo nyama dzake dzangu dzakatozvimba. Kamwana kutaura chaiko akataura. Kurwara ari kuratidza semunhu kunga ane flu. Ndo zvandaiona maziso ake maranga. Saka kana kuti nditi aitaura kuti ndiri kurwara nechakati hapana chaimbotaura. Nokuti sometimes aigona kuswera achitamba dzimwe nguva anenge angoti undundu. Saka kubva ipapo bamunini havasi kutombowanika? Bamunini vakauya musi wemandi manheru teera ndaenda kunoona mai vacho. Ndora vakauya manheru acho vachiti vatore mwana. Ndikavanyepera ndikati mai vauya kuzotora chi mwana wavo. Ndaisadawo kuti vazive kuti inini ndaita sei ndaendesa mwana. Vati koma waregera sei wachitora mwana? Ndikati ndingagorambire mwana here? Zvanzi alright. Vauya natino here? Ndikati aiwa havana. Zvanzi watora zvinhu zvavo? Ndikati havana. Zvanzi alright. Saka inini ndakutoenda kwadera ikokoko ndinoona mai vemwana. Ndomabudira wakaita. Saka inini chakandityisa nchokuti vakuenda kwadera kunotora mwana. Inini plus masvikira wakaita pamba wachiuya kuzoti inini ndauya kuzotora Tricia manheru iwayo. Wakangosvika wachingovhura dhoo. Havana kana kunuka. Zvakandityisa because time dzawakaita dzachona dzanzi tori kumatutu korufu. Saka inini ndakatya nazvo ndikati wanongosvika wachingovhura dhoo wakutoti maswera sei havana kana kumbonuka. Chirudzi chavanoita. Saka time dzawakabuda wakabva waenda kunext door wakati ini ndakutotera mwana ndaita 1 week ndinaye mai wacho asina kana mboya kuzoona kuti mwana ari sei. Ene munhu anongosvika achitora mwana ndisipo. Bamunini wakabuda wabva waenda. Handitizive kuti vakaenda kana kuti havana kana kuti onekwa wakaenda handizivi. Saka ini ndakangotya ndikati wakaenda kuna mai vemwana wasvika wachiudzwa kunzi ndaenda kumapurisa. Kana kuti pane zvaitika ndakangotya hangu nezvongoitika munyika kuti munhu anogona kudzoka achikuita something kana kuti kutema nedemo chaiyo. Ndakangotya usiku ihwo ndatotiza kumba pandauya kuno kwasekuru. Saka izvozvi handisi kuziva kuti zviri kufamba sei. Saka mai ikoko makavati vaende kunoripota havana kukwanisa kuenda? Mai vakaenda kumapurisa. Vakaenda kumapurisa. Vakasvika vakanzi ndaini mwana kwaMureva mangwana kuseni. Ndiri kungonzwa nhasi kuti havasati vaenda kwaMureva. Wakazoudza here vana baba kuti vakwanise kunonzwa kuti chikonzero chikuita kuti vasaende kwaMureva ndechipi? Inini handisati ndavataura nazvo kuti ndinzwa kuti chikonzero ndechei.
ndikangoti mapurisa achangoita basa ravo sezvo nyaya yamaoko emapurisa. Tinotenda nekutipa udivi rako maziviro aunoita nyaya iyi. Sinzi uri wakatanga kuona kuti pamwana pane zviri kuitika zvisingakwanisike kuti zvichinge zvichiitika kumwana mudiki. Tinotenda nekutipa udivi rako. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe tiri kuno kwabhora sezvandambotaura pakutanga tichiti tine nyaya yandisiri kuziva tiri kufamba sei, asi iko zvino tava nemuono kuti nyaya iyi ndiye mwana mudiki ari kunzi ane 2 years akabatwa Chibharo nababa vake. Rega tinzwe vemurume uyu vari kutiwo kudii panyaya iyi. Vane danho here ravakatora semhuri kuedza kusungisa kana kuti vaone kuti chikonzero ndechei chiri kuita kuti munin'ina wavo abate mwana wake. Baba, tinokuchingamudzai pano paSlyMedia TV. Aiwa, tinotenda. Tinoda kuti mutitsanangurire, tanzwawo musikana achitsanangurira kuti aiwa munin'ina wangu akabatwa Chibharo, tikufungidzira kuti bamunini vakabata Chibharo anova munin'ina wenyu. Mungatitsanangurire kuti mimi semhuri nderipi danho ramuri kutora iko zvino? Danho ratiri kutora nderekuti takaona kuti zvakakodzera tifonere SlyMedia uye paground kunyange nyaya yakaiswa kukamba kumapurisa nechikonzero chekuti nezuro mwana akauya kumba achiti akauya kumba kwa mainini ndine madzimai mairi achiti kumba uko hakuna kumira mushe. Amai vemwana vari kutaura kuti hapana chakaitika pamwana, saka imi michenda munoudza sisi vake vakageza mwana vaudze vanhu vakafonera vechild helpline kuti hapachisina nyaya, saka ngavachirega kuitei kuuya. Ndio pandakati kumwana vechild helpline vari kutouya nekuti shoko rakatenda, saka vari kutouya. Kana vakatofonerwa vari kuuya, inini vandifonera vati tiri munzira kuuya, saka enda unovataura kuti hakuna chichadzivisa kuti vauye. Rimwe shoko nderekuti vana vakazouya kuno kuvari 4. Ndine mwanasikana anga achitaura toya vakomana 3, mumwe akatizira kwamainini, vamwe 2 vacho 3 vakauya kuno, musikana mukuru nevakomana vadiki. Saka pavakasvika kunoko vakasvika unoka gedhiri, ndokubva vavhurirwa, ndo pavakatsanangura kuti tatiza kumba uko, tatya kuti bamunini vakazonzwa kuti isu tisazoenda nenyaya yemwana kumapurisa, kunotora amai vacho kuti vaende nenyaya kumapurisa, tinozosvika pakitei pakupondwa. Saka vakabva vatya bamunini, neusiku kuma12 vakafamba vachiuya kuno, ndobva vasvikogamuchirwa. Saka uya ane 3 days auya kunoko. Nezuro ndo pakasvika shoko rekuti amai vemwana uyu vasvika kumbasa, havana kuitei, havana kuenda kuchipatara kunoonesa mwana kunana chiremba. Chavangoita chete ndechekuti chienda kuna sisi wako unotaura kuti mwana haana zvaakaitwa, nevanhu vese vamakaparidzira munotaura kuti mwana haana chaakaitwa. Saka ndokubva ndazoya kuno ndikati iwe ndiwe sisi womunhu mwanangu, unoona zvaitika zvese, uyo mainini wako vakuvhara nyaya, paitwa sei? Nekuti nyaya yakaiswa kuchild helpline, timu iri kutouya izvozvo kuti vabatsire mwana nezvaakaitwa. Saka uyo akati isu zviri kutirwadza samuonero atakaita. Ndokubva ndabvunza mwana wangu mukomana akati baba, nyaya inonetsa, hatizive munhu akaita zvinhu izvi, anongonozozviita kune mumwe mwana zvakare. Saka chinhu chikuru chiripo ndechekuti isu hatisi kubatsira munhu mukuru, tiri kubatsira mwana ane makore 2. Saka inyaya yakatirwadza kusvikirana pekupedzisira pekuti mwanasikana atiza pamba, ari kuti vakangopinda mumba havana kunoka. Kupinda kwavakaita kwacho kwaitotyisa. Vakabvunza mwana, tikati mwana aenda naamai vake. Saka chiri chinhu chekuti vakafungira kuti munhu uyu ane maziviro kana kuti ane zvaakuziva. Saka ava sevanhu vakanga vatora danho rekuti vaendese mwana ava baba vasipo. Uyu akatora sekuti akatipa mwana ndibaba, saka kuzopa kwandaita amai, baba vanogona kundiponda kana ndogona kuitwa zvimwe zvinhu. That's why vakazoiti vakazotiza vachiuya kuno. Asi chimiro chiripo, inini handina hangu kuona mwanasikana mavanga aakaitwa semwanakadzi akaonekwa nevanhu vechidzimai, ndivo vakaona basa rakaitwa paari nemutsananguriro wavo. Inini hangu chandongonzwisa nechekuti ndakaenda kumba kwomunin'ina wangu
musi wapuwa mwanasikana wangu kamunin'ina kake achinzi achengete. Ndikati dhoka, mwana uyu handisi kumuda pano. Mwana wangu akati ndingori ne2 weeks. Ndikati uyu ngaende kuna baba wake. Ndikati baba wake waendese mwana uyu kuna amai vake. Vozi mwana uyu ane makore 2. Mwana wangu akati baba, rega ndichengete kanin'ina kangu. Anga asingazive kuti chii chiri kuitika. Anga asingazvizive. Nesuwo tatisingazive, asi nekuda kwokuti tine mwana ari mujeri. Saka zvakatirwadza kuti amai adzimai vangu vakati atidi mwana umwe munhu, mwanasikana atinochengeta pano, vanhu ngavachengete vana vani vavo. Ndikati mwanangu, shoko rakataurwa namama, vari kurwara, vakastroka, havana chavachakwanisa kuita, saka uyu ndiye anochengeta amai vake. Mwana ajaira kugashira hama nekuchengeta hama. Saka kokupedzisira mukugeza ndo maakazoona kuti mwana uyu akatokanganiswa. Asi zvisati zvadaro, pandakataura nemwana wangu ndakabva ndaenda kumba kwabamunini. Ndikati bamunini, zvino mune mwana uyu, muri kumugezesa muchidii? Endai nemwana uyu kuna amai vake. Nhasi chaiye ngaridoke maenda. Vakati akumatsiri ndinenge ndaendesa mwana uyu. Ndikati munenge magona. Munenge ndinonzwa kuti mwana uyu aenda kuna amai vake. Manheru kwacho handina kurara pamba. Ndakauya kuno kulocation kwa mainini. Saka ndauya kuno ndo pandakazunzwa nemwana komana wangu achiti baba, kuya hakuna kuendwa, vati mwana handimuendese. Ndikati chikonzero cheiko? Ngavaendese mwana uyu ane 2 years, vamuendese kuna amai vake, nekuti mwana ane makore 2 anoda kuchengetwa nerudo rwaamai. Uyu mwanasikana wagone kumugezesa kana kumudii. Zvikanzi varamba wati handiende ikoko, ndinoendera dzei uyu mwana wangu. Saka mushure maizvozvo ndo pakazobuda nyaya idzi. Mwana akaya achichema akati mwana ari kunzi akabatwa Chibharo. Ndiani? Zvikanzi sisi wangu wachigeza, asi ndiwo maonero avaita. Saka vane mamwe madzimai avazokurukura nawo, saka ndiwo chimiro chiripo. Saka danho ratorwa nderipi? Zvikanzi tatosiya izvozvi maitino kumapurisa nemwana. Maitino mawana kuzva tavaendera kwadera kumba kwavanogara. Saka kutaura kwatiri kuita kuno, maitino ari kukamba. Ndo pandakati mwana ngaitosimukai ande ukamba. Saka tasvikira uko hatina kuzokwanisa kuonana nawo. Dzadza ako ma9. Ndo pandati alright mwanangu, wochinorara zvakanaka kumba uko. Asi anything happens kuma 6 even na 6 kana nenguva dzipi, rowa rima huya undiudze, undizivise kuti pane chinhu chinenge chakuwirai kana chine chaitika, nekuda kwokuti mumwe wenyu atizasisiri pamba. Zvikanzi alright, hapana chakaipa. Saka ndongoti ndo manzwiro andakaita, handingagona kutsanangura ndichipetera nyaya iyoyi. Tinozoti hazviwanzoitika kuti baba varepe mwana ari pasi pemakore akadaro mashoma iwayo. Imimi hama yenyu, sekuona kwenyu, munin'ina wenyu angadai fungidziro yenyu imimi, kungava kuine kubatwa kwemishonga here pamunin'ina wenyu? Kana kuri kunzi akazviita, zvina kuitika nje. Inogona kunge iri mishonga kana kuti kushaya control yekuzvidzora panguva yekurara nemwanasikana. Saka munhu anogona kurasika control, nekuti kune vamwe vanhu vatiri kutonzwa kuti akatoita vana 3, vana 4 nemwana wake wokubereka, vachitogara vese amai vasingazvizive. Saka mumwe anogona kuzviita iri mishonga kana kuti kutoshayiwa mishonga, kushaya control, wotoputirwa nerudo rwokuti ndakutodana nekamwana kane 2 years. Zvinoitika izvozvo. Chikuzoshayisa mainini venyu simba rekuti vaprocede kuenda kumberi, since vakaenda kupolisi kunoripota, chikuita kuti vasazoende kuchild help kundechei makatarisa imimi. Kungava kuti vakataurirana nemurume here kuti tikadai tinokwanisa kuwana mari, because makesis akawanda. Ndiye kuti mudzimai wangu, ngatitauriranei, tikarara nemwana wedu musikana, zvichida muhombe sei kana kuti mudiki sei, tinokwanisa kuwana mari. Ndinoona sekuti mukadzi nemurume kana vachigara pamwe chete, murume akaita kesi yekuti arepa mwana, mukadzi orambira mwana kuti haana kurepwa, iye akarepwa, chiratidzo chekuti huviri hwevanhu vaviri ivavo vanenge vachizivana. In other way, mwana uyo muramu wangu
anonzi iye nemapurisa imi mune mhosva yekusiya mwana ane makore mairi, saka nemiwo munofara kusungwa. Saka endai nemwana kwachiremba tizoona zvinobva kuna chiremba. Saka tinoona futi zvakare sekuti akaita pfungwa yekuti saka inini ndinosungwa kaini, zviri nani ndiende kune vanhu vakaona ndivataura kuti abva ndabva kuna chiremba. Asi chataishuwira ndechekuti pave nemapepa ane uchapupu hwadhokta anotaridza kuti mwana haana chaakaitwa. Saka vanga varipo paine muramu wangu, bhozi muramu wangu achagara kumba uku, akatosiya musha, atokwanisa mwedzi asisipo pamba 2 weeks akuma 2 weeks asiya musha. Saka zvichiratidza kuti communication yekuti iye nemurume wake vari kuzivana pane zvakaitwa pamwana tinopabvisa, nenyaya yekuti uyu ari kutya mutemo wekuti akasiya mwana, saka anogona kusungwa. Ndo maziviro andiri kuita panyaya iyoyi. Vanoferefeta tikada kunyatsotarisa tinogona kuti but pa 2 weeks vanhu vanogona kunge vari kugadzirisana kuti imbodzoka, vane communication inenge ichiripo, havasati yanyanyokanganika. Sekuona kwenyu semhuri mimi, hamuoni here kuti maybe kusiyiwa kwakaita mwana yakanga iri agenda yevaviri ava? Zvinogona kudaro, bhozi mukadzi uyu anoti akaenda akadzoka, kunyangwe iye murume wacho akutaurira kuti ndichamuda chidzangaradzimu, pavanodzoka vanosvikowirirana zvokuti mese munoshama. Seipapa igara zive kuti kana adzoka anosvikogashirwa nemurume wake, wototanga kudanana, kunyangwe paine zvakaipa zvakaiterana. Munhu wekuti midziyomba anosiya paradza zvese, paanodzoka otengerwa zvimwe paradza zvese, asi vanenge vachigashirana vachidaro. Asi ambuya vemunhu, amai vemuramu wangu, kutaura kwatiri kuita vane chekurwadziwa nacho kuti mwana wangu ane pfungwa dzerudzi rwupiko zvaasati aendesa mwana kuna chiremba, nekuti wakazonzwawo kubasa kwavanoshanda uko kune madzimai edu anoenda ikoko, ndo vakazotsanangurwa kuti haasati aendesa. Saka vakatora sekubatikana kuti sei aita chinhu ichocho. Saka panyaya yekubatana kwevaviri vanogona kubatana, nekuti tine dzimwe nyaya zhinji dzatinoziva dzababa vairarawo nevana wavo vasikana, asi kekupedzisira kachoka waizonzwa kuti amai vanenge varipo vakatarisa zvinenge zvichiitika kumwana isikana. Saka vanhu vakadaro takararama navo tichiona zvakanga zvichiitika. Saka nazvino hatigone kurambira zvinhu zvinenge zvichiitika, ndo zvakavanzika zvemudzimba, kuti mukadzi anogona kutya kuti mwana aitwe zvakadai ndiripo, saka rege ndisuduruke, vasare vaite basa ravo. Saka zvinhu zviri muwanhu, zviri mudzimba, ndo chakafukidza dzimba matenga. Asi munin'ina wenyu paakarambana nemukadzi akatouya kwamuri akati, mukoma, tarambana nechikonzero chakati chakati chakati, mungakwanise kutitsanangurira here chikonzero ichocho? Maybe ndo chatingakwanise kuona kuti panenge pane nyaya yatingaite kuti ingakonzerese kuti baba vazosiyiwa shuwa nemwana. Iye anongoti vaenda ataure kuti arambana, angoti adzimai angu vaenda kwadera havana kudzoka, kwapera 2 days nanhasi asati adzoka munhu uya, kwapera wanika asati adzoka akandisira mwana. Saka papasina wokusira mwana. Saka chekuti ataure chikonzero chemarambanirano haana kutitsanangurira, kunze kwokungoti asiya mwana kana achienda ngaende, kusvikirana kwazouya shoko raambuya vacho richitiro udzai mukoma wacho kuti audze munin'ina wake auye nemwana, asi mukadzi wake akuenda kugara kwamusana nechikonzero chekuti uyu haana kutera mukadzi wake. Ndo manzwiro atakaita zvedu riri shoko rakarairirwa naambuya vedu, amai vemudzimai uyu. Ndikangoti ndo pamwewo pane kakuziva kangu inini panyaya iyoyi. Saka semhuri mukurongei zvinhu zvadai so, muri kurongei? Apa saka takudaidzai veSly Media kuti tiwane rimwe danho ratinopusha mberi, tione kuti tiwane chimwe chikamu chatinopusha, nekuti tinoziva kuti iyi haiperere ipapa, inoenda mumhepo, ine vanobatsira, ine vakawanda
vachakubatsirai pamusoro pezvevana vadiki nekuabhiswa kwevana vadiki, nekuti ichi chinhu chakaitika live, chine uchapupu hwanyakuona achigeza. Saka semhuri tiri kurwadziwa, saka tati danho irori rekudaidza Sly Media, Sly Media iuye kusvikira namati aiwa tiri kuuya, ndokubva masvika. Saka ndo danho rimwe ratatora kubva kudanho remapurisa, kuitira kuti mapurisa vachidhonza nekuku, Sly Media ichidhonza nekuku, zvimwe zvemapurisa zvimwe nguva zvogona kunonoka, asi kuSly Media unotonzwa kuti nyaya yatova kumberi, yekumapurisa iri kumashure. Paunonzwa kunzi nyaya yekumapurisa haina kwayakaenda, asi kuSly Media nyaya yatoenda mberi, yatone vabatsiri, zvinhu zvese zvatoenda pakaite pakanaka. Saka nyaya yana baba vazhinji tinoona kuti iriko yekurepa vana, ine chekuita nana baba yekuti baba chaiye even mwana wake akarepwa nemushandi pamba anogona kutaura kuti aiwa siyai mwana, siyai mushandi wangu uyu, sezvakaitwa mwanasikana wangu uyu, ane mwana wake akamboitwa saizvozvo, ari mushandi webasa. Saka mushandi uyu webasa aita saizvozvo, ripoti akabva atipa akati pamba apa pachagarika, ndiri kunzi ndikaripota inini achandiponda, achandiuraya. Saka imwe nyaya dzatinoongorora futi from experience, zvinhu zvakamboitika kuti uyu akaitwa uprooted hair, akashungurudzwa neimba ikatsva nekuda kweripoti yakanga yaiswa yekuti mwana muduku ane 3 years akanga akanganiswa naheadboy womombe. Saka zvinhu zvekuti macases atinenge takabva nawo mashure kuti iyi yakamboitika. Saka ndibaba wemwana vari kutorambira kuti mwana uyu aita mhosva iyi asasungwa. Saka nhasi uyu anogona kungoiramba futi oti hameno kwaanga achichengetwa ikoko. Zvinhu zvinouya munzira dzakaite dzakasiyana, asi ari yemunhu ari kuonekwa kuti 12 o'clock dzikachaya ari kubhava, ari yakadhakwa, osikotorera sisi vanorara nemwana, osikomutorera mwana, akauya na 11 akadhakwa, anongoti ndipe mwana wangu ndinorara naye. Saka ko musiyai nemunhu kadzi varare vese. Ndiwo chinhu chataishuvira kuti semhuri uyu dai akadzosera mwana kuna amai vake asarambe achirara nemwana, nekuti nyaya yakadai inenge yakumubata, yakumupomedzera. Ende nanhasi kana kuti iwane anoirambira kuti handizvo zvaakaita, hazvina anogona kuzvirambira. Mhosva inoenda payakaite, payakaparwa. Ndo semaziviro atiri kuitawo. Nzo mwana achitaura kuti iko zvinoba munini hatisi kutovaona kuti vari kupi. Makanoita here police report kuti munina wedu kubva patakamuripotera nyaya yakadai haasi kuwanika? Zvakaitika ndezvekuti ini ndakanga ndisiri pamba. Nguva zhinji ndinenge nchidzingirisa netumabasa tunondipa mari. Saka ripoti yakaiswa nemadzimai ndiwo vakaisa, vakaona, vakanotora amai vemunhu, nekuda kwokuti uyu akanga asati abatwa nemhosva. Zvakare paida medical report inobva uko kuti vaone mabatiro enyaya. Zvakafanana kuti kumedical report kunobuda zvima STD, mwana akapuwa HIV, mwana akakanganiswa zvabuda kuna dokta. Saka ndo patatamirira tisatore paya pekuti airara nababa kana kuti akakanganiswa. Pazoita kuti nhasi titi ko amai ava vakutadza sei kuti kutadza kutigira medical report, nezuro ndo pakaitika zvinhu izvi zveshoko rekuti ava havakundikana kuenda kumedical report. Saka tanga tine pfungwa yekuti tinonzwisisa kumapurisa ari kuita nyaya iyi kuti tivati ko uyu akuramba wana achataura zvemedical report, ari kutaura kuti mwana zvakatopera pasina matsamba. Saka tatine pfungwa iyoyo yekuti tiende kunoferefeta kumapurisa kuti vatiudze kuti zvakamira sei, nekuti tine pushe yekuti batsire mwana, kuti tisiye mwana akadaro. Ndo dzimwe pfungwa dzatinadzo.
Aiwa, tinotenda baba nekutipa urutivi rwenyaya iyi. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe, nyaya iyi yazobuda pachena. Vari kuti ivo aiwa mwana aiuya achitorwa kuma 12 o'clock kuma 11 o'clock nababa vake vachiti ndoda kurara naye, vachitomutorera sisi vake vavairara naye kuti aiwa rega ndirare naye inini mwana ane 2 years. Tichizosangana zvakare maprograms anotevera. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo pano paSly Media TV. Rambai muchifollowa, kulike nekukomenda.